social media imomo makati sekuruka chigarai imomo muchituonera kuti zviri kufamba sei. Ininiwo ndiringori mutumwa anotumwa nema handiti so handiri kuswera ndirimo wazukuru, handiri kutoswera ndirimo. So chiteerera muzukuru ndisandakudza kuti nhasi ndaonei handiti ndasangana nei. Kana wanga usati wasubscribe this channel, I kindly ask you muzukuru kuti please subscribe handiti. Also usakangana kuisa notification bell. Notification bell rakanakira kuti pega patino upload video rinorira unobva watonotifyiwa kuti pane zvapinda zvinyowani handiti. Right, ndoda kumboitawo shout out kune muzukuru wangu anonzi iye Salisheli handiti. Salisheli ka akabetserwa nemwana musikana, ndichiti makorokoto muzukuru wangu wagona basa handiti. Vazukuru vangu vawanda handiti makorokoto makuru. Right, chiteerera vazukuru mukutenderera mastreets esocial media kwandanga ndichiita up and down. Ndasangana nazvo vazukuru, ndasangana nazvo zviri zvitatu zvandinoda kuti ndinge ndinokupai. So after watching this video enda futi unoona video richatevera nekuti richange rine zvimwe futi handiti. Right, pane rimwe futi video rataisa, so kana wanga usati wariona go and watch another video also rataisa zvakare handiti. Right, dhuma na Dr. Phillip Chiyangwa handiti. This time ndasangana na Dr. Phillip Chiyangwa vanga vari kubasa handiti. Vanga vari pabasa, vane vakomana vavo vanovashandira handiti. Zvinova zvinhu zvakanaka. So tasangana na Dr. Phillip Chiyangwa chavanga vachiita, vanga vachimbopawo gratitude ka appreciation kune vakomana vanoshanda navo handiti. Chinova chinhu chakanaka, chinhu chatinokurudzira kuti aiwa kana uchinge wabatirwa basa unofanira kunge uri unoappreciata. Kana une vanhu vaunoshanda navo kana kuti vanokushandira, do you know kuti pana vamwe vanhu vane mamaids avo izvezvi anomuka na 4 AM achimugadzirira kuti vaende kumabasa, achigadzirira vana, but havana kana one day ravanomuappreciatawo. Kaunikavo ngakapere wazukuru, ngakapere kaunika kwanditi. Vamwe vanhu vantorina gadhena bhudhi vanovabetserawo kuti payadhi pange pari right, but hauna kana zuva kana one raunongoti zvisinei nesalary, zvisinei nepay yavanohora, kungotobuditsawo mari ungoti mukoma muri kutigonera panapa, bataiwo nepapa. Do you know kuti kana una maid achikubatsira antivo achibatsira vana vachienda kuchikoro, zvinhu zvese zviri right, tinofanira kuappreciata because vana vevamwe vanobatwa rafu mudzimba umu, asi munotori nemunhu ari faithful. So you should learn to appreciate mwana wevamwe vanhu handiti. So kavidhio kandiroda kuti muone Dr. Phillip Chiyangwa vachitambidza ma10 US kuvakomana ndekanotevera naango sensitive ndichiti much love. Vanhu vanoshanda murambe muchiita sei muchishanda mapenyu uye umoyo iyo ndewanu ndewe pana ndigadhe mapenyu ndofunga izvo zvakutoprocesswa mukatarisa maakaundi inoona ichichipinda vanonyanya kuti vanononoka kuita kuda kuti vandisaine musi wefriday zvinozoprocesswa one mani ndakakupromisai pene kaona muchishanda zvakafanira zvamuri kuita pana nepapentagon nekublasik. I give you cheese $10. I want you all to be happy. Right? For one way, Barriga, I was a shy hook. Oh, no problem. Don't come marry. No problem. And on big one. Big. So, I stand in. Do that.